makadii mhuri yeZimbabwe tisuka tinoswera tirimo mumastreets tichiongorora nyaya dzinoswera dzichingoitwa mukati mekurarama kwatinoita. Saka ndikamira pano ndeti kwamai Marozva ndinobva pazengeza 5 apa muchanzwa zvizhinji kubva kuna Uncle Saint. Aiwa, tinotenda amai Marozva. Chida kugamuchira zvakare pano paSaint TV mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri muguta reHarare. Tiine zvatinazvo zvatinoda kuti timboitirawo vakomana nevasikana, ana mai nana baba vanogara mumastreets. So vazukuru, kana uri munyowani usati wasubscribe, don't forget to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also to all those who would like to partner with Saint TV, you can get in touch with us. Pamacontacts aripo pa screen. Tobva takurukura kuti zvinofambiswa sei. Aiwa, nhasi toda kuti timbono share a meal with the less privileged. Ndanditi muri kunzwa sei amai Marozva nechirongwa ichi? Ndiri kunzwa kufara kuti hama dzedu nhasi dzichambowanawo chekudya pazuva ranhasi chatavatsvagirawo zvishoma zvatinazvo. So handei munozvionera muguta reHarare tichitenderera. I say running. Anidi. Bobo. Maya ba muruita seya. Muruita se. Anidi. Maya pane zvatoda kuti ndiboita nemoko mali. Chekudya chose. Yes, you are the Lord. Oh my God. The healer. Yes, you are the Lord. The Most High. Yes, you are the Lord. Hey, good girl, good girl. Koyongo chemewe. Aiwa, usarwe mwane. Oja. All right. Yeah? What? Unonzi rumbi? Beautiful karumbi. Karumbi kakanaka. Bye bye. That's the thing is really fast.
Chairman ari kupi? Chairman. Yep. Ko chairman ari kupi? Chairman. Ndiwe chairman wayo. Aze marani kuchirinzia. Hausi chairman. Uzana boys wayo uzotora nombori neshop. Sema mix. Yana akachuka. Skapchi chiri punde. Sema mix. Bo. Alright. Ndep. Koma spoon ajon.